makadi ko ma students angu neemamwe maticha vari kuZimbabwe ndinomba kuti munofara pane stromu yanetsa vanhu vakawanda remember kuti stromu zvinoreva kuti metsi saka stromu iyi ndikuda kuti explain noda kuti vanhu vakawanda akanditumira chiti sei inosolvwa sei. Yes tindo ndiwo mumwe vanhu vakabvunza metsi iyoyo. Okay, now metsi iyi yaiti izvonizvo hanzi mwana akabvunzwa kuti nemakore mangani, mwana akati inini makore angu ihafu yemakore amama, asi mama vadiki ne5 years kuna baba, oro baba vahombe ne5 years kuna mama, is one and the same thing handitika. Saka mwana akabva ati makore edu ese takamaedha anobuditsa 100. Saka question yabva yati mwana ane makore mangani. Alright, regai tinyatsozvinyora kuti munzwisise. Saka tinani? Tine mwana, tina mama, nani na baba, like this. Alright, mwana akabvunzwa kuti nemakore mangani akati hafu yemakore amama. Saka tine the unknown ndozva kuti majaya oshandisa x, saka ngatishandise x handiti. Saka ngatichi amai vane x years kureva kuti mwana anenge ane chi, anenge ane half x. Saka baba kana vari vahombe kuna mama ne5 years kureva kuti baba vanenge vane x plus 5. Right, mwana akabva ati makore edu tese takamaedha ari kubudisa chi 100. Saka izvi tinova tobva taformulate equation kune vanofollowa mavideos angu paYouTube on Sample of TV. Ndakati ini chinonzi equation is statement of equality, inokuratidza kuti ku right hand side kwakafanana neku left hand side. Saka kana ungoformulate equation yako is very simple and straightforward kuti uchiwana x wako usolve. Saka kureva kuti zvese takazviedha makore avo takaaedha ari kuti pachi 100. Ngati maedha etoni kureva takati susu half x plus x plus x plus 5 makore ababa. Answer yedu should be what? Should be 100, like this. Remember half x makore mwana, x nda mama, then x plus 5 ndo 1 ababa. Saka ngati simplify etoni half x plus x inobva yaita 1.5 x plus x again inobva yaita 2.5 x. Saka tobva taita 2.5 x is equals to, remember change sign, tobva tati isusu 100 minus 5 uyu 5 akaenda kuseruka anobva achinja chi sign, ndokuti equation ikachange sign. Now now tiite improper fraction. Takaita improper fraction 2 times 2 ndi 4 plus 1 inobva yaita 5. Saka zvangofana nongoti 5 over 2x or 5x or 5x over 2 like this, or 5x kuti 5 over 2x nekuti 5x over 2 zvakaita se zvakafanana like this. Kuudza mwana upedzisira ndokuti kuti 5 over 2x nekuti 5x over 2 zvakaita sei zvakafanana. So let us write it in this form. Right, now our answer 5x over 2 is equals to 100 minus 5 inotipani 95. Now remember toda kuwana value ya x. Kana taona value ya x tichaprove. Remember ndoka ndikudzera kuti hakuna maths isingaproveki. Wakaona teacher wako ataza kuprove maths kura kuti aita sei avharo. Okay, pamwana ingango okay, I'm joking. Machi avharo handiti, especially in andivharo limits. Right, now taona kuti simplify 95 zvangofana not 95 over 1. So ngati take cross multiplication 95 times 2 usashandise calculator. Solve these things, don't be addicted to calculator. So I'm got 95 times 2 here, 5, this is 10, then 18, 19, so no better 190. So I got 1 times 5x, no better 5x. So 5x is equals to 190, like this. Then we are going to divide now na 5, with 20 value x, what divide upon na 5. No better x is equals to 5 into 19, that is 3 times, remainder 4. Then 5 into 40, that is 8 times. Kurova kuti value ya x in the 38, kurova kuti mama ane 38 years. Right, now taura prove makwana takaprove zvakasabuda zviri correct kurova ndiri kunyepera vanhu ndinobva ndasiya kudzidzisa izvezvi ndo handototsvaga zvinhu zvekuita ndotangana kutengesa mavheji kana kutanga kuita zvimwe zvinhu kana yaramboprovika metsi. Remember makore ese atakamaedha tofanira kuva nani 100 tati value ya x in the 38. Right, saka regai ndinyore samwe or right, regai timbobvisa x wa mama tingoisa ani 38. Right, or tongoti x equal to 38 ndo makore amama kare ngatiprove itoni. Right, kana mama ane 38 years kurova kuti mwana ane half ya 38. Half ya 38 ndiani?
half ya 38 ndi 2 into 3 that is 1 remainder 1 then 2 into 18 inobva ita 19 saka kuti mwana ane 19 years saka 19 years idzi plus 38 dzamama plus dzababa tikuti susu dzababa it's 38 plus 5 38 plus 5 tinobva tawanani 43 years ndatinini makore aya takaeda akasabuda 100 ndikubva ndasiya kudzidzisa kurova ndikunyepera chi 1 kofichinamwa ndinyepera 1 so if you simplify this one because ati makore tese takamaedwa fanati 100 ngati maede itore so tikuti isusu rikatange nababa wahombe 43 38 and 19 like this. If we add this, our answer should be 100 years. Makore ka 100. Right. So 3 plus 8 plus 9. Answer here inobva yaita 20 apa. Saka it's 0 carry 2. Then 4 plus 3 that is 7. Plus 1 that is 8 plus 2 that is 10. Saka answer here is 100 years. Proved. It means mdzisi vari 100% correct. Saka ino reason unofanira kuti usubscribe ku channel ino kuti ubatsirike naye. Any comments kangokunetsa unogona kungokanyora pa comment section or unoya ku Facebook page side that unovawana ma contact details angu wondisendera inbox ndinobva ndakubatsira. Ipapo hatizore munhu anozobvunza kuti what is the answer of x plus x. That is so simple. Buyai nemetse dziri kukunetsai kuna chiremba wemetsa nditika I'm the mathematical doctor and the real doctor, the maths doctor. I'm not a witch doctor, so there's a real doctor and a witch doctor. Mathematically ndiri chiremba wenyu, I can help you anything chiri kunetsa vane mathematics etc etc zvose zvirwere zvemaths vane makore akawanda vachitry kunyora maths dzichivanetsa. Uyai mese ndikudzidzisei one on one ariko ma services yawo ndokudzidzisai motoita ma distinctions enyu. Ndane makore akawanda. I've got about 1 million seconds ndichidzidzisa maths anditika ndati 1 million seconds kwete yes. Okay, anyway, I hope kuti mabatsirika. Don't forget to share and subscribe on my YouTube channel. Wakashare wakasubscribe wakanyora undiudze zvari kufunga comment section zvinondibatsirawo kuti ndizive kuti okay pamwe vari kuda kuti mudzidzisi chiremba azovarapa in this way on the next video. Rambai muri mugwara, rambai makarongeka. Stay focused.